You as all over the world who are just joining us. This is City Life Ministries. We are coming to you live and direct from the bottom of the mountain, which is number 11, Jetta Road, Harare, Zimbabwe. Testimony time has always been a blessing time. Blessing time has always been a testimony time. Remember, the church was strengthened due to their testimony according to the book of Revelations. Mama, tinokuchinga mitsai nemfaro pano panzvimbo Deliverance Center paArena of Love. Tokumbura kuti mututso zita renyu nekwamabva. Ini ndinonzi Maestole. Ndabva kumutora shanga pakati pemvurwi neRafingora. Ah, kure kweso kungatomberei maoko kumutora shanga. Amen. Mama, tokumbura kuti mututso kuti inyaya yei yamoya uzotinyeurirawo nekuti tiri kuona chiso chiri pameso penyu. Tinodawo kufarawo neni. Chiso chiri pandiri ndine mufaro wakakurisisa mandiri, asi ndisati ndagona kupa testimony iyoyi ndipaiwo nguva ndimboimba korasi yangu. Korasi yangu inoti Mo Kristu mukatenzi vakutuma ndenovone munondo mumaoko enda usangane nemiedzo shinga unamira segamba utarise mhandu kana mungozi chenjera ngwarira usadzokera hakuna chishangu vakani verima unozovakunda unamira segamba hautari semhandu. Testimony yangu inomira yakadai. Maive muri muna machi. Ini ndiri munhu wenharo. Kana usiri munhu wandinonyara chaizvo chaizvo, kana ungori baba utouya wakanyatsokunya zvakakwana. Ndakamboedza kunamata nokuda kwedambudziko irori mune chechi, dzimwe hombe chaidzo dzimwe tikatopinda mumaguest house handina kuwana mhinduro. Ndakambotenderera nemachechi ndikambozama zvakaramba. Nharo dzakaramba dziripo. Asi baba ndibaba chete. Vane nguva yekuti vanotaura kusvikira vadi vanyarara. Nokuti kana ndichitoziva kuti chinhu chandatotaura kana chandiri kuita ndiri right, haumbondidzora ukandigona. Izvo zvazvisingaitiki. Saka zvakazoti muri muna manji. Tine nharo dzatakaitisana mumba. Idzodzo ndakadzidhonza nharo, asi nharo dzandakadhonza ndakazotadza nokuti ini ndakazotaura kuti ini I don't even care. Mama, timbokubatai mbijana. Toti munyatsotitsanangura matauro kuti imimi muri munhu ane nharo, uyezve makatenderera mukagotendoka mukazotenderera futi muchienda kumachechi. Toti mama munyatsotitsanangura kuti pamaitenderera pane kutendoka nekutenderera apa pane zvaichinja here kana kuti nharo dzaibva dzatowedzera levo? Yaive 00 pazvibodzwa. Mama, toti munyatsotitsanangura kuti nharo imimi dzamaiitedzi maita nevakuru vechechi here, nevana here, nababa? Ndiani wamainyatsota naye nharo? Nekuti ukanzwa mukadzi akasvika semi akutenderera nekutenderera nekutenderera ka panenge pakatonyatsoipa. Toti mama munyatsotijekesera kuti pamaita nharo apa maita nharo dzei? Vakuru vechechi here, vana here, kana kuti nababa? Ndiani wamainyatsota naye nharo? Inini ndaiita nharo mumba mangu. Chinonetsa ndechekuti kumakore ekumashure ayo ndaive munhu aimbodhakwa, ndainwa. Baba vachinwa, mai vachinwa. Asi kana pari pakunwa pacho, ini ndinandiri German paipi. Mama, kana muchireva kuti imimi mamuri German paipi, takunyatsonzwisa tipera pakutaurwa nyaya yematengi. Kuti imimi
Maina sotoneza mapains Aywa, nikana kutichi. Mwanangu ndaiko na kutotenga kreti cha hiyo ndoyeta kugara padenga payo. Andidi shamwari ukauya ukanditaudza ndokurovera izvozvo. Mama, lati munyatsotitsanangura. Kana mati mainwa kreti zvato zvemalevel. Toti munyatsotizoti pamalevel enyu aya ekunwa, mainwa makreti mangani pazva. Nekuti ukanzwa munhu achiti akangotaudzwa. Zviri kutaurwa kuti hakuna kana mwana kana kiti inofanira kutambira padhuze nemi. Zviro kwazvo zvauri kutaura mwanangu. Inini chaiye chaiye kuti ndinzinda nzindanwa doro. Kana kuti ndagutsikana kuti nhasi ndadhakwa ndanyatsonwa doro. Aiwa. Ndingatotambira kuri amakotsi paindi chaiyo ndaisingatengi. Ndototenga maheadmaster chaiyo ndovandaitotenga. Ndototambira. Ndaitotambira kuma 9 courts. Eya, kuma 9. Ndinenge ndakuona kuti aiwa zvinenge zvakuda kuendeka. Asi chaindinetsa manje. Ndasvika mumba. Dambudziko randaive naro. Ndainzwa kungoti namata. Saka ndainamata dzimwe nguva ndonamata ndakabata koti rangu. Hope dzobva dzandibata munamata osati wapera. Koti riye robva ragara pasi. Araimboteuka, araimborasika, andina musi wandakambokoropa doro. Uye dambudziko rakanga razopinda nderekuti tikanwa chese nababa. Vakanditi inini gogova ano ndoti baba ngatichienda akakumba. Iwi! Kunditori bofu rinofamba nestiki yekuti ruda kurakidzwa nzira. Imimi endai ini ndichatevera. Ndaitoramba shuwa zvokuti kutomhanya chaiko zvokuti kana vana varipo ka. Vaizoti kuvana mauya uzoona henyu mitambo iri kuitwa kuno kuclub. Tumboonai mai venyu pavari kupinda napo vari kufunga kuti handisi kuvaona. Ende ndei ndichitokotama zveshuwa nemukati mevanhu ndichingozvinga zvenga zviye zvokuti nyatsoenda kure vasandiona vaende. Ini chiri kuda kunwa ka nhamba yangu haisati yakwana. Mama. Saka imiwe maitika na muka zvenyu zvekunwa zvikakubatai. Maitoti zviri nani kumba kuye pano inini ndisatombobva zvako. Ma imiwe kuti mugozoti madhakwa. Munenge manwa maifanira kunge manwa makotsi mangani. Aiwa ndozvandataura kuti ndaitambira kuma 9-10 kotsi ndoziya kuti aiwa zvangu zvinenge zvabhadhara. Aiwa doro ndainwa mwanangu. Zvokuti kana hanzvadzi dzangu chaidzo ndakazvarwa nadzo chaidzo dzaitosarenda. Uye kana munhu kati uda unditengera paindi ndaitaiwa isvo varegera hako tenga kokokora. Mama, saka muri kutsanangura kuti imi musingafarire munhai kutengerai paindi nekuti munenge musina kugutsikana. Nguva iyoyo mari dzangu ndaive nadzo. Handaida kutengerwa doro nemunhu. Handaida munhu anondidisturba. Ndozvandairamba kuti ndatenga doro rangu ndaakunwa wouya kuzoda kundidisturba. Aiwa chinotsva. Saka mama, panyaya yenyu yenharo apa, chii chakazonyatsoitika? Nekuti isu tinonyatsonzwisisa nekuti mati imimi manga muri munhu wenharo. Ende tinonyatsonzwisisa kuti palevel renyu renharo nekunwa, chii chainyatsoitika? Zvaifamba sei? Nharo idzi dzakazoenda dzichikura. Nekusaziva shoko raMwari. Chechi idzi tine dzatinonamata. Tine dzimwe dzatinonamata. Dzimwe dzinopfekwa mabhachi. Asi mukati mebhachi iri inini hamuna kunge makandichenera. Nokuti dai mama makandichenera dambudziko ringadai rakakurumidza kupera. Ndakazoti rimwe rezuva ndiri kumba kwemwana wangu kumarondera. Ndakavata. I get a dream yemunhurume akapfuura ndichimuona feya feya pamadziro pemba so. Akaisa chibhegi changa akaisa pamusana. Ndokubva anditi iye, ha, kunwa kwako kwanyanya. Unofanirwa kuchisiya doro. Aitopfuura munhu uyu, handina kugona kumupindura. Saka ndakapepuka. Ndiroti ndakamuka kuvhunduka in fact. Ndobva ndamuka kubva mugombezi. Ndobva ndamira kuti zvomurume apinda muno abva nekupi. Ndobva ndatarisa mumba, ndobva ndaona kuti hamuna munhu. Ndobva ndadzokorora kurara. Nokuti nguva yachandainwa kumba kwemwana wangu. Muroora aitozviziya nemurume wake kuti kana vasina kusiya mari yedoro kuna mai vebasa. Paive nemukomano wekugadhi. Sevanhu taimbeive nevebhotostoro.
Ini ndinongotora makireti angu ndoisa mubhara mukoma nogungurusa ndienda kubhotoro store ndonotengesa vari yacho ndonwa doro ndozvandaita saka musiwo yomufiriji wakanga hurimo ndakanga tatenga saneso saka ndakabva ndamuka ndageza ndadya ndikataiwa zvichega ndichinwa zvangu ndakagara ndobva ndatora doro riri ndokubva ndanwa one sip hazvina kundiitira mushe ndobva ndatanga kubvunza ndikati asi vanhu doro iri pane vandichinjira doro mwana wangu anonwa baba anovachinja doro iri vandipa doro risei riri flat vakati baba ana vanombobata firiji muri kutonyeya munhu ari mubhedhroom ake iye ndobva adayira zvikanzi amai simba nokuti ndo zita rake iyewo anozvishedza nezita rake haabvumoshedza zita remwana wake amai simba ka muri kundipomerawo zvipomerwa zvandisina kuita ndobva ndati allright sorry ndobva ndadzorera doro riye firiji riri mukapu semunhu airidoo chaizvo ndobva ndagara mwoyo waramba ndobva ndatora doro riye zvakare ndobva ndati ndirinwe kudai doro rakaramba kunwika ndobva ndanoridira musingi ndobva ndati indasiya doro iri saka vanhu kana vachisiziya maitiro ako endima yako havakurumidzi kugutsikana ndokubva ndasiya kudero mangwana ndobva paitwa miedzo wekuti ndakaona pakaiswa rimwe doro mufiriji iniwo ndokubva mwoyo wati rokoroko ndokubva ndanorivhura ndokuridira mukapu ndadira mukapu doro riye ndobva ndati ndinwe iro ranga ratoora ndokubva ndasiya ndo masiyira andakabva ndaita doro saka paive nechechi yaive pedo naipapo ndokubva ndati ndiri kuenda kuchechi mwana wangu nemuroora vakaita kunge vachaita svondo rese vachiti vakanditarisa kudai so vachichema misodzi nokuseka nokuti havana kugutsikana kuti ndinganamati saka ndadaro vakazoona ndichienderera mberi kuti vakauya nedoro vakati taisaka mufiriji avaiti mama ndoti hey zvikanzi taisaka mufiriji kaumo mukombe urimo ndikati mukombe chimbondimisai mbicha nokuti ndakanga ndakuti kana ndikafunidza miri wangu nyange ndabva kunogeza ndainzwa kuchinuhwa doro rakaora ndomasiyira andakaita doro ndobva ndatanga kunamata that was 2009 ndo randakatanga kunamata ndadero asi hasha dzakaramba kupera dzaivepo dzekuti ndikadzidhonza ndoda ndisina kutonwa ndaitozomboita zvangu zvinengewo naniwo kutombozotonyarawo zvangu kuti ava ndavanyarava saka tagara tudero 2009 handaumbonwa doro 2008 ndakunamata saka pandakazonzwawo kuti kune madhimoni ndiwo anokonzeresa kudero ndikataiwazve zvangu zvabhadhara ndaitawo vanoziya shoko ramwari chiregaiwozve ndichimbotenderera mukati imomumwe ndichisanganawo neachari kutumura kuti ribve dhimoni wanikei ndotenderera haa nemagest house takapinda isu hakuna kana chakabuda 00 pazvibodzwa takangodero saka mudhara vaibva vati saka iro dhimoni iro riri kusaka rine simba zvekupfuura mwari takubvunzana mukadzi nemurume ini ndoti ndazvishayiwa inini kuti zvakambomira sei mwana wangu ari kumaronde ari kuchinoi akasvika pakunditi mama hasha dzenyu dzinenge dzakutowedzera pamaitombonwa taitomboti zviri nani because maiti mukadhakwa kadzimwe nguva mebva makotsira makagara pasofa kweiye zvino hamuchakotsiri makungopopota hatichazvinzwisisi ndikatombosvika pakutopiwa nickname yekunzi open check nevana nekuda kwehasha saka asi ndinoda kuti ndipoti tende yangu ipapo mwari nokuti vakaramba chete vakangondibata kuti hauchadzokeri kunonwa ndokuramba chechi idzodzi ndaipindawo zvangu dzisino hazo hazina kukwanisa kundibvisawo dhimoni kana kudii ndokubva ndaramba ndichitenderera ndine mumwe mufundisi wandakazosvika pakuudza feyafeya ndikati baba namama ini ndatoona kutoti kudzokera kunonwa kuri nani nokuti chiri kuitika ka iye zvinoizvi ndaungoti padiki diki ndarwara apa parwadza apa pandaidhakwa handaimbozvinzwa zvese izvi ndakanga ndakatozvisimbira
daito famba kuto ufambira chaezvo kuti ndinasinda kuda kunonwira kubhoto story kwakati nhasinda kuenda ku club kwakati iye zvinezvi asi vakanditaurira iyo vakanditi gogo mhinduro yatogona kukupai ndeyekuti rambai makabatirira pana mwari inguva isati yakwana nguva ikakwana zvidiki zvamuri kutaura ndomafambiro ari kuita nyaya yangu tadaro ha gore rino muna January ndakangoerekana ndichingoti kana ndaakunamata ndaiti mwari ndiri kuona vazhinji muri kuvaporesa muchibvisa madhimoni mweyetsvina yekumhuri kwavakaberekwa nekumbereko dzavakaberekwa ko inini chiiwo muupenyu hwangu asi chandoda kutaura mwari ndisati ndasvika December ndinofanirwa kuwana pandinonamata pandichapawo testimoni yangu romuromo ndaigara ndichitaura haa dhimoni rikati unonyeba rakati unonyeba pataakutoenda apa kamanji ndopachanyatsokurwadza manji ndopatakurana namudhara uri muna manji dhara ndobva havana kutaura taura zvakawanda wanda mudhara vakanditi ndichamboenda kupindura ndobva ndati orait inini ndabva kutaura shoroko rekuti chembera kareni aiwa wandapasana zveni nyange mukati kuenda ichiendai munoroora mune maona kuti ndiye ari nani handina kutora kuti mashoko aya arwadza munhu ndakafunga kuti ndatogona zvinoita mweya wetsvina ndakutaurirai especially kumadzimai teereresai ndadero mudhara vaenda kubhindura vakagara mwedzi wese taikomuniketa pafoni uri raiti here chiichi tichitaura mwedzi wakwana zve vakaenda kuri musi wa 20 March up to 20 April ndikati mwedzi wakwana vanodzoka ndikaona izvi kwatopa mamwe mwedzi zvi vakutofona kuti ndautoenda kumusha kumusha tinotidarike mbijana muchipinge tinetiri mhiri yemozambique ini ndobva ndati kumuenda mumusha musina kuya kunotionekani zvikanzi ndozvandatofunga mangwana chaivo chaivo ndatomunzira ndichakufonera kana ndasvika kupi machecheche ndokufonera kuti ndasvika ini hoho ndobva ndambonyarara ndenyerera kuderoka zvakazosvika pakundirwadza wamwedzi wetatu ndikati ichiri mereji kana kuti kwatiwo kuramba noko ndaakuzvibvunza ndiri ndega ndobva ndafonera mwana ari kubhindura ndobva ati dedhi vakati vari kudzoka ndobva ndafonera ari kuchinoi ndobva ati dedhi vakati vari kudzoka ndikati aiwa mauda kutamba nepfungwa dzamwe ndo zvamaakuda kuita avo vakati aiwa dedhi vanodzoka saka inini wacho ndakabva ndangofungwawo ndopa ndakaonawo CTO pachi life ministry patv ndikati izvo ndo Harare zviya takakurira zvei apa ndopatinotoziva apa ndopa ndaakutombonosvika apa ndipo padongorerwa kuti ivava vanozvigonawo here ivavava mama timbodzokawo mashure mbijana imimi manyatsotsanangura kuti makati enda zvako kana nyange ukawana chero chidiki kana chihombe kana chidhafu kana chisaizi 32 hazvina ana basi saka mama dati munyatsotitsanangura kuti imimi pakuzofonera vana mwoyo wenyu wanga wakurwadza here mama uda kuti baba vadzoke here kana kuti maida kuti vangogarawanangu ndoda kukutaurira ndafara chaizvo ndichinzwa kunzi wakaroorwa chokwadi ukajaira kugara nendebvu mumba dzakanaka ndebvu tsanangurira kuti imimi pakuzofona apa maida kuti baba vadzoke here kana kuti varambe vari kwavanga vari
Icho kwa dika chekuti baba kosa ndiri kuti ndebvu dzinokosha mwanangu kana wakajaira kugara mukati memba nendebvu. Paive kutoti baba vadzoke kumba nokuti andaiziya kuti paita kurambana here, paita kuita kugumbuka here,